Haiwa muri yeZimbabwe muzuva nezuro President Nelson Chamisa, President Opposition Party, President WECUPINDA vazonyatsa kuratidza kuti vane sympathy, vazonyatsa kuratidza ukindness hwavo muzuva nezuro apo pawakaremember elderly members of the community. Aiwa zvakashoka vanhu vazhinji, zvakashoka vanhu vakawanda kuti aiwa President Nelson Chamisa vanotomborangarira vanhu kunyange vachivimbisa vanhu mukutaura vakazozvifufila muzuva nezuro. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano patinokupa kurema updates latest news zviri kuitika munyika medu munyika yeZimbabwe. Saka nari first time yako kuona mavideo edu ndinokurudzira kuti subscribe to this channel pamwechete nekulike. Kana wanga wakasubscribe kudhara ndomukana wandokupa kuti ubva tena on the bell icon pamwechete nekulike video rino pamwechete nekushare kuti urambe uchiona maupdates atinokupa pamwechete nenhau dzemandoro kwati dzatinokupai pano paZim News Live YTS nokuti kuita zvese izvi mahara. Muri yeZimbabwe nhasi tauya nenyaya yaPresident Nelson Chamisa nokuti takaona vachidonata mafood hampers elderly members vemucommunity. Izvo zvakashamisa vanhu vazhinji, vanhu vakava grateful nawo, vakava thankful nawo kuti vanyatsa kuratidza kuti vanyatsa kuremember, vanonyatsa kuda vanhu vemucommunity. Munoziva mazuva ano nyika yakaoma kudai so vanhu vakuru elder members of the society vanenge vasina chekubata, vanenge vasina pekutangira. Saka tiri kuona tikaenda paTwitter handle panapa pari kunzi in Bulawayo we hand over President Nelson Chamisa's Christmas hampers to elderly from different wards of the metropolitan. These are key pillars of our society and we honor them by the gesture of solidarity and love. Tanyatsa kuona kuti President Nelson Chamisa vanyatsa kuona kuti aiwa ava vanhu vakuru ndo vakati kuti tive zvatiri muzuva ranhasi, ndo vakati muoda kuti tive zvatiri muzuva ranhasi. Saka vakanyatsa kuratidza gratitude yavo vachinodonata mafood hampers zvamuri kuona pamufananidzo yatakupai iyo, vachinovapa zvakasiyana siyana. Munoziva mazuva ano nyika yakaoma, kana uri munhu mukuru usisakwanisa kuzviitira, usisakwanisa kuzvibatira zvako nemaoko ako, kubata kana kuwana chinhu cheuviri chaiko chaiko kunonetsa. Asi tikuona Nelson Chamisa azvikwanisa, Nelson Chamisa azviita. Zvashamisa veruzhinji kuti haiwa President Nelson Chamisa vaita zvinhu zvakanakisa kwazvo. Saka kana mune muono wenyu kana muri kuda kukurudzira pamwechete nekutenda Nelson Chamisa President weTSHABANGU, ndomukana wandokupai panguva ino kuti mubva mapinda mucomment section, mubva matipa view yenyu kuti munoti kudii, muchisimbisa kuti varamba vachiita basa rakanaka, vachinyatsa kuratidza kuti aiwa vari kuigona kuita basa. Kunyange nerimwe ramazuva vasazotungamira nyika, aiwa havangazongokwanisi kuzoita, havazongotadzi kuti vanhu vemuZimbabwe vawane chekuisa mukana zvakasununguka. Saka ndokutendai muri yeZimbabwe. Saka kana usati wasubscribe to this channel ndomukana wandokupa kuti ubva wanobaya the bell icon tirambo uchiona maupdates pamwechete nekusubscribe, tirambo uchiona maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Tatenda muri yeZimbabwe, tosangana video redu rinotevera.